SADC mandate on Zimbabwe. Dumela bakulu, the Nyaya petition is back ngemsana ndadzoka manje. Aiwa ndanda kusuwai. So panapa nhasi ndiri kudzoka panapa ndiri kuonesana nemi nyaya dziri kungotenderera nyaya dzinenge dzichingoitika. Sekutaura kwandinozviita. Dzimwe nyaya dzacho dzendinenge ndisina sorina proof yakakwana. Ndinogara ndataura kuti hama dzangu nyaya iyi ndatoinzwawo, proof zhinji chayo andinyatsorina. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekudai so. Ndiri kusangana nenyaya iri kutenderera online, nyaya iri kungopisa, nyaya yekunzi SADC ichazouya and stuff. Vamwe vari kutoti hachadi kuzvinzwa, vamwe vari kuti ngazviende mberi tirambe tichizvinzwa. So to try kuneutralize kuti zvitraika kubalance, cause kune vamwe vanhu vanenge vachinyatsoonzwisisa kuti zviri kufamba sei chichaitika. So according neinformation yetichitry kutsvagawo, tichimbotry kuongororawo sekutaura kwandozviita. Ukaona ndakumbouya nezvinhu, ndakuya nezvinhu panapa, ndenda try kunyatsorova research, ndaona kuti ndaona kuti zvinenge zviri relevant, zviri kuita kakumeka sense mbijana, ndobva ndauya nazvo. But sekutaura kwandinenge ndizviita, izvi zvinhu zviri unconfirmed, but ndangosangana nazvo pabepa rinowanika online iri, tikatiregedza timboonesana. Maybe chinogona kunge chiri chokwadi kuti mumwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa akamushora, unzi uya anorwara. So panapa chiri kuitika nje kuti vanonyora vakadai so: it's within SADC mandate as provided for by SADC guidelines and principles of the SADC Treaty 1981 to deal with its SADC Electoral Observer Mission SIOM report and come up with or enforce resolutions precipitated from the due processes, our sources within SADC say. We hear some Zimbabweans putting up a lame argument that SADC cannot lawfully call for fresh elections in Zimbabwe, as that's the duty of a sitting Zimbabwe president and parliament. That's not entirely correct. When Zimbabwe went to election in August last year, formalities had taken place where the president then Emerson Mnangagwa had dissolved parliament and then proclaimed the dates. After the August election in Zimbabwe, the SIOM report on Zimbabwe elections said the election fell short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election 2021. In other words, no election took place in Zimbabwe. There is no president. MPs and councillors, the process to produce this was flawed. What SADC is mandated to do is to deal with their SIOM report on Zimbabwe election. Other following due processes, they resolve that fresh elections in Zimbabwe should be held, and in this case on June 30, our sources within say. They further say the formalities that allowed elections in Zimbabwe to happen were done correctly, by the conduct of the election themselves was flawed. Therefore, there is no need to repeat those formalities, but the elections. Fresh elections in Zimbabwe are very much on June 30 is the day. We still don't have anything contrary to that, our sources within SADC say. Nyaya panapa ndekudai so, vanhu pavakanzwa kunzi kuri kuda kuzorwa fresh election, vakati tine maziro atinoita zvinhu izvi, maitirwo azvo. So kana imimi muchitaura kuti muri kuda kuti paitwe nhingirikini, tine zvatinotarisira kuti zvinge zvichiitwa, zvaiitwa maitirwa ezvinhu izvi kubva kudhara. Waitoziva kuti iwo kana uchinzi pada kuitwa election panotanga kuregister vanhu chichichi and stuff. So nyaya yakambotaurika zvikanzi no, tarisa chero muZimbabwe haatoende kunoregister but anongoona zita rake riri muvoters roll, you see. Saka nyaya idzodzo hanzi ma2 minutes, and hanzi panapa hapasi kunzi pari kudzokorodzwa maprocesses mamwe amakajaira kuti anenge achiitika, hanzi pari kudzokorodzwa election, hapasi kudzokorodzwa zvese. I'm sure munhu anenge achinyora kunewspaper yake ndoona kunge munhu akaita lawyer because nharo dzakagara anadzo, because akataura kuti zvekunzi kuregister chinji maprocesses amuri kutaura iwawo ndezve 1 week kana 2 weeks zvinenge zvatoita, kwete zvema2 years zvamajaira kuitiswa. Ameno, regedza tone. So imwe nyaya iri kuitika panapa ndeyekuti vari kuti zvoni zvekunzi election rinodedzerwa napresident anenge ari pabasa iyeye, zvatozve ikoko izvozvo, because hazvisi correct. Asi ega anokwanisa kungodedzera zvakaitika last year zvekunzi vakazomisa parliament right home akasa. Panapa chakuitika musi wa23 August ndo patichaita election, pari kunzi no, hazvisiri ichokwadi zvacho, but ichokwadi chiri it's half truth, because apa pari kunzi ava vakomana vanhu vacho vachidedzera election. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndasangana nayo ndikategedza ndimboya ndionesane nemi, because tinenge tichitodawo kuti pamwe pangaitika chidavado muZimbabwe kana kuti new Zimbabwe yacho pamwe ingaitika oro ndo the way here yacho yakunoita. Though maZimbabweans zvawo vatoneta
way ye-election kuti paitwe zvinhu through election vari kuti paitwe zvinhu zvikazvi pano patombodiwa kana chipower chekuti ungosvika kumbonzi iwo chimbobva ipapo iwo chimbopinda wapo pomboita kakuchinjana because pari kunzi election yacho ine nharo election yemuzimbabwe pari vamwe vati kutungana kwembudzi kana kuti kutambisa nguva but amene muri Zimbabwe inini regedza ndichangomirira ndechinguva ndichingokupai maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika munoziva kuti inini zvangu pafair chepo I will never disappoint ndoramba ndichiuya because ndiri munhu wekuti ndine vanhu pamwoyo ndinenge ndichida kuti vanhu tizive zvese zvinenge zvichiitika sekutaura kwandozviita kuti inini ndikaona kana karumors kana kachika ndinongofungidzira kuti kanenge kari relevant ndinouya nako toshare toonesana kana chiri chokwadi togara taziva because kana even kana iri propaganda mushonga wepropaganda chaiwo kuexpose kuti mana nyaya yemuri kuiona sei toisa patable toonesana tese ndo basa renyu recomment section though vamwe vanongouya vachitaura zvisina musoro wese vanongouya vachingoti kana kuti kungouya kuda kungotukana nevaneni mucomment section akuwaste time iwo hatina kuuya panapa notukana tauya kunoonesana iwo ndira no but zviri right zvekutaurika zvekuti ona kashama ko chichi because tana ndichifunga kuti ko zvakadai ndikauti ndandichifunga kuti zviri kuenda zvakadai so kana kuti nyaya yendikuona kunge kunyeba because uchiisawo mafacts ako this and that kuti nguva yamuchimhumbuka but anyway muri Zimbabwe I am the Nyayamatician sekutaura kwandozviita inini ndinoweka nyaya kunge mates ndinoya panapa nenyaya dzaka